Yes, ichokwadi muri Zimbabwe tiripa kuchetrodi hotewa ndiriga mabhera ndiriga ndopatakaungana segamba remanza ndiriga vanhu vese vari kuona vatuko kumashure vangu vanhu vese vari kuona ndobatiri tiri kufara pazuva resu kuti zvine sei zvikubuda mune zvakanaka ndingeti kuenda sei handiti zviri sei sei apa Anti-salanje, Baba Dunia, komna kutuza kuti hoti property rivara apa miwe makanga maende piko nai vachibata moto inyaya dzebasa asi ukandiona manje hove huri yazokudikira kunze kweguta reHarare kureva kuti atichavi apamiwe otaizvizere kuti hove dzinotobuda mumvura dzichikwamba kuti aiwa zvidzo dzino dzatofamba dzabuda mumvura ichokwadi muri yeZimbabwe tiripo paguriro hotewa ndirika vamuri kuona pandouchukapirirewo pamusorosoro hutekwa Baba Dunia unozoona sei vanhu vari mukati mekuungana semunharaunda aiwa zvinofadza chose unozva ngatauya kuno kugwemai central zvakarongeka kuona revenyuro hanzi haina painosiya yese Baba Dunia chamungada kuzivisa vamwe vasina kuya panapa nokuti kana takaungana panapa pamuri ndo pazvinotangira ndingangoti kana chiti hutekwa ka ndiri kutotaura kuti kana chiti gamba remumazi tiri kutangira pamuri kubva muri pamhepo kusvika panapa mukatoshayikwa nechimwe chinhu chinenge chapa vasati vajoina vasati vakuzviziva vasati vasvika panapa chamungada kuvaudza nekuti panapa tiri kuonekwa pasi rese vari kuUK vari kuCanada vari kuSouth Africa ndati pasi rese vakatitarisa izvi kuti nhasi vanhu vari paguriro chi hotewa muri kuvati chii Baba Dunia vanhu vasati vaziva chinhu chinonzi gamba remumanzi vanhu vasati vaziva chinonzi gamba remanzi vanhu vasati vapinda mugamba remanzi yese kurasikirwa muri kusara kumashure nekuti pane zvakawanda zvatiri kuwana zvatiri kudzidza pane pamataura kuti pane pavari kurasikirwa toda kungozadzisa kuti shoko ringeze baba yei muri yeZimbabwe nepasi rese kana usati wajoina gamba remumanzi kana usati waziva gamba remumanzi aya anonzi matsaushuka majamburikiti mutariko wamajamburikiti munhu wasati yo
yeZimbabwe tatiripo paguru wehotewa ndidika panenge pachifara vanhu vakasununguka vachisangana no even vemutemo tinenge vanenge vachitoripo tiri mukati mekufara mukoma wangu Kufara baba makati. andidika makasununguka kuti vanhu vakuzivei zvakamira sei nenhasi sei makwanisa kusvika pano Ndasvika para panoda program. gamba remimhanzi yese gamba remumhanzi imi munoshandira muri kapi paguru prison right sani andidika saka zviri sei No, vakachena ndirika toinga program yatinoita panhepfenyuro inonzi yezvemachena andidika tiripo papa vanhu vanoneseka kufunga kuti maybe kana ukanzi waende kujele upenyu waite sei wadarika izvo inyaya yekuti zvawaita panguva iyo karuizoka kuva uchiramba kuti upenyu zvakamakasiberungoma andidika makasunga sei munoitwani enimo chakara ndikuona kana mune utungamiriri kureva kuti munenge muri mukati mevamwe yevasungwa andidika andidika saka iko zvino zvimhane nguva yakaita semuri mukati nenguva inokwana 6 months kureva kuti munofana kupedza nemwedzi mungani kwanisa kupedza jera musi wa 26 August dambudziko rakaita kuti mupinde imomo ranga riri dambudziko rakaita kuti ndipinde muchitorongo ranga ri dambudziko remudzi raita zvekutenga mbudzi kutenga mbudzi ndakazotengeserwa dzakabirwa amweni ndabatwa nazvo kune ndakatenga vacho yese kuda kuti chirizinara nemunhu akanditengesera akakutosva uchero ndasungiswa ndiri dhini ndakatorwa gore ndabvisirwa 6 months ndasarwawo ne6 saka ndikupedza 2024 saka August hati tinozoona muri yeZimbabwe kana tichitaura nyaya idzi ka ndevamwe varimo ka but muri kuti imi munhu ari kujere but nhasi panapa pamuri kuona panapa inzvimbo ine mafaro mukatarisa vanhu vese ava patori nemagitari vanhu vose vamuri kuona panaka but munhu tinai papi tinawo panapa kureva kuti aiwa jere rinoita sei rinopera chizoka mukoma wangu makasimberi Tinofara makadini. uri sei kuutungamiriri wepamusoro Aiwa wakanaka. rega nditenge ndabvunza mutupo iko murehwa muchibva kwamurehwa kuti wo chii chazoita kuti imimi iko zvinozvi munge muri mukati mehusungwa pane munhu anga ane mari yangu saka pakuzoda mari apa ndakabva ndazomubatirira zvinhu zvinoenderana nemari yangu. Okay, makazotonga mega kuti ane mari yenyu but makazoenda kunotora zvinhu mega musina kuenda kumutemo saka izvozvi mane nguva yakaita semuri mukati mane 9 months mosveinyaya kanzi inopera nemwedzi mungani ne16 months kureva kuti masarigwa nechii ne8 months 7 months zviri kumanya kaizvi manje kete pakete mukomba wangu zviri sei aiwa zviri kutsobira ngoma wangu ndiani zita zvino kwashe madziva anobva kupi kudande chii chakaita kuti iko zvinozvo munge musiri kudande inyaya yekuti inini ndakavada kugara muno chano kuzuko ndakadaishandira ndakarowa munhu vanangonzi nemutongo aiwa iweyo uri criminal saka igoenda kujeri kugara 16 months in prison now ndane 13 months ingoendawo kumba panodiwa hunhu ka 3 months to go mwedzi yasara panodiwa hunhu ichokwadi inogona kuenderera ana sekuru andirika ichokwadi mukoma wangu makasuri kuva kusangana nemhuri yeZimbabwe andirika zviri sei mutupo iko chikona chitova chikona mombe oraidi chikona mombe muri sei saka iko zvinozvi muri papi iko zvinozvi maguru ehotewa andirika muri kupedza zvarini November ipapa chii chakaita kuti nguva iyoyi musenge murimo Hey, God is case. I can say that. I was really taking a risk. God is case. I knew a language you could study with you. So pakuchezwa pacho vachanowe achisikwanisa kuona kusiyana kuti wewe naye vamusiri mesere wakubika vananzi gore rangu vanatatanga kutomhanya hangu gore rangu rimo
anditi kona chii chamakasununguka kuudza vanhu maererano nekuti munhu mukwasakunda kuchera uchidzoka kamera sei muri kuti watinotenda icho tsetsenurirai tumi manzi tandikuimba ti afro jazz hamunonakira no imboriwa mbijana naiwe mudiwa wangu Teresa ndipe nguwa patitanga wandichenesa dzimwe nguwa ndinenge ndiri kuwe asi mupfungwa dzangu ndinenge ndiniwe naiwe shamari unokwadza bosi une kuita bosi wako oda moyo mangu mune ronda shuwa ndakatadza ndiri kuripira nguwa ichakwana ndichadzoka totangirawo paya patakasiyira apa uri kuimba zvichienderana nekunzvimbo kwauri chimoko chako ukachisiya kunze uri kuchivimbisa kuti ndichadzoka aiwa chokwadi muri yezimbabwe ndo patiri paguruve wotiwo kwamai mabhena ndo patasangana pazuva tiri mukati mekufara ini ndiri kushedzera kuti paka Io voglio guarda, voglio zanga rutere. Wate mai. Ayo. Tunatenda kuti pakuru tera bati. Pauno ngati. Chibaba chidumo. Aiwa, wate mai mira weka. Wona zvakamira zvichena. Wati gadi, sinomira kunhu ngati kuti gadi. Paga tomato, gojo. Mira uriko kwa mwana wangu. Ndoziva. Imboroka chapi kwa kwa chirora. Wala bai babi. Amanyo uri kuone kwa live pasiresi. Netomirira comment yako. Chiera. Aiwa sekura mfano mudaro unari kuchemandazwa nekuti anodarika apa indodana ndimba ndikade tinenge Aiwa.